kuti inini mugwagwa watiri kuona nhasi uyu mugwagwa wakadirectwa napresident pavakauya kuzovhura bridge muna April 2021 kuti ugadzikwe ugobatsira vanogwara vari kurabwa pachipatara chinonzi Karanda Hospital. Karanda Hospital chipatara chine mukurumbira munyika chinoshandiswa navanhu vakawanda munyika ino yese. Saka zvanga zvichiita kuti vanhu vachiuya kuzorabwa kunoko vanga vachienda more than 60 kilometers kuti vasvike pachipatara panapa vachishandisa rodhi yakashata, rodhi ine mabhambu zvokuti vamwe vagwere vaitozofa asi vachivavarira kuti dei vasvika pachipatara. Saka introduction yerodhi yakaitwa yadirectwa napresident kuti iitwe yaakubatsira community, yaakubatsira vagwere, even maambulance aakukwanisa kufamba vagwere vachisvika vasina kunyanya kugwarisa because rodhi ikatoshata inonyanyisa kugwarisa vagwere. Saka ndingati community yedu iri kubhenefita. Chokutanga kuya kuchipatara, chechipiri zvaakuvachipira kufamba kana vanga vachitenderera 60 kilometers even mabus fares avachipa. And chimwe chinogona kuva chinotibatsira ndechekuti even green haulage yezvino tiri munzara president vakadirecta kuti chibage ngachisvike kuvanhu. Tine rodhi yakaita seiyi tinohwa kuti vanhu vematrucks havarambi kushandisa rodhi yakaita saiyoyo. So idonzo rehurumende kubudikidza neridha kuti tigadzire migwagwa yese inofidha ichiita mugwagwa mihombe yenyika. Saka tine migwagwa yakawanda iri kuitwa neridha. Chinangwa chiri chokuti mumaruwa matinogara vanhu vakwanise kufamba vachisvika kumisha yavo, zvakare vachikwanisa futi kuti vange vachiunza zvinovabatsira. Seizvo zvatotaura chipake chinofanira kunge chisvika kuvanhu, chinofanira kunge chine maaccess roads. Tikabva kumain road tokwanisa kupinda mumaroads anokwanisa kufambika tichisvika kumisha yedu nenzvimbo dzinenge dzichida kuti dziinde kuvagari vedu. Vanhu vazhinji vanogara kumaruwa ndokwatine nyaya dzokuti dei mugwagwa yafamba ichisvika ikoko. Tabva kugokwe kumateta 2 ndauyawo namai vangu kuno kukaranda. Takasvika kuma1 AM, tasvika nhasi kuma1 AM. Tatanga kuenda pachurch service, so tabva pachurch service pataenda kuno badra kadhi. Tichibva kubadra kadhi tiri kuatendwa zvakanaka, tisati tapedzerwa zvivi asi tiri kubatwa zvakanaka. Madoctors acho ari fast nemugwagwa isusi first time yedu yekuuya panapa kutotanga. Saka hatingati tarasikedu, tachingofamba tichibvunza vanhu tichingodirectwa. Mugwagwa wacho taona wakanaka, hatina chatashora. Matai zvese mota tauya zvedu nemota, hapana haina kana kubhoila haina kana kudii, tafamba zvakanaka kusvika tisvike pano pakaranda. Ini ndinonzi Dr. Thiso Chemba Thiso, ndini medical superintendent kukaranda. Dr. Paul Thiso avo basa haripere asi ndinongoshandisa maoko nemoyo neifungwa kuti tinovagamuchira tinozovabatsira sezvazvinokwanise. Vamwe vanoona basa redu vari kundibatsira nemushonga nekuvaka, vamwe vedu vakuru vedu vakabatsira nekuisa tar kuti tine nzira yakanaka. So sisonke right tiritose, you know, kandiro kanoenda kanovakamwe right munozive matsumo right. And so tinobatsirana right kuti tinobatsira sezvazvinokwanise. Chipatara chisi chihombe but tinongogamuchira vanhu sezvazvinokwanisike kuti varapwe vapore. Nokuti karikare vamwe vakafamba netsoka vava kutar because vanga vasina transport yakanaka, nziri yakanaka, kwainaye mvura yakawanda vafanire kuyambutsa rikova kubudza rizi kuti vashika pano vakapinda mumvura kushika ipapo padumbo nemapoto pamusoro
nemasaga pamusoro kuti voshike vorapwa. Now majionera karya garya kari takachinjwa tine inziri yakanaka kuti vouya mabasi anouya vaenzi vanouya mouya zvenyu tinotugamuchirai vanhu vose kana vanoda kurapwa ngavauya zvavo tinongoedza zvedu kubatsira sezvazvinokwanisike neutano kuti utano wedu unosimudzwa panyama nepamweya vese vapore mwari nembiri kuna mwari tenda zvikuru kuti nhoredo rabatsira zvikuru nekuda kwekuti tanga tine dambudziko rakanyanya zvikuru nekuda kwebridge rakagadzirwa netara yedu yakaiswa mukati mugwagwa wedu zvichida vabereki vaitora nguva yakareba kuti vasvike pachipatara vamwe vaifira murodhi vakadzi vanenge vakazvitakura vaizotunuka murodhi nekuda kwekuti vaitadza kusvika pachipatara nenguva saka tiri kufara zvikuru kuti takabatsirwa nekuda kwekugadzirwa kwebridge nerodhi yedu inosvika pachipatara zvimwe chetezvo vebusiness community vari kufara zvakare kuti vakwanisa kusvika kunoita basa ravo nenguva nekuda kwekuti mugwagwa wakufamba nyore vakutumuka kusvika kunoita basa ravo saka vazhinji vari kufara mhuri yedu iri kufara kutungamiri wenyika vakaita chinhu chakati